vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazemufacebook secrets and confessions tadzuka zvekare nemamwe mamessages reketsei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai meseji yedu yekutanga yakamira sekudaisiwo hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu inini ndiri mudzimai ndine makore 23 years ekuberekwa handisati ndakamboroorwa uye handizivi kana ndichazoroorwawo one day but zvaizvezvi nekudawo kwekuti ndiriwo munhu wenyama ndiri kudananawo nababa vepamba apo pandinogara zvekare ndichishanda so mukoma zvakaitika ndezvekudai ivo baba vangu vakaponda mukwasha wavo zvakaitika ipapo vatete vainge vabatwa vaine chikomba saka ivo bangukuru vakabva vazvoti vainge vava kusada vatete then baba vakabva vazoenda kuya vachida kuzama kuti vange vachigadzirisa zvinhu but mukuzononetsana vatete vanonzi vakabva vazotora banga ndokubva vabva kukitchen vachimhanya vakabata banga vachitoita sekunge munhu ainge atogarwa nezidhimoni apa vainge vachida kuenda kunobaya murume wavo so baba ivo vakabva vazonobata banga riyariya then hamene kuti chii chakazoitika but in the end zvinonzi mukuzonorwidzana mukwasha ainge achidawo kutora banga riya ndokubva azopedzisira abayiwa nababa so baba vangu nanhasi uno vatori kujeri but mushure mekunge baba vaenda kujeri pane zvimwe izvo zvakazoitwa ende amai vangu vakatoitawo zvekutomanikidzwa munongozivawo mumhuri kana uri iwewe unenge wakaroorwa nemurume anenge asina mari then vamwe vaiva vanenge vaine mari vanokwanisa kungoti unge uchingoita izvo zvavanenge vachida kuti unge uchiita saka mukwasha uya akati avigwa then kwakabva kwazotorwa ivhu kuguva kwake ndive kuti ivhu racho rakatorwa sei but ndinorangarira kuti zuva racho iroro pavakasvika amadza baba vainge vakawanda ndokubva vamanikidza amai kuti ivo vange vachindiita hand over kwadziri hama dzababa hanzvadzi dzangu at that time vainge vachiri vana vadiki because inini I am the first born so ndakabva ndazoitwa hand over mumaoko anaba munini nanabanguru ndokubva tazopinda mumotikari takabva kumusha tichiuya kuno kuHarare ndokubva ndazoendeswa kune imwe n'anga ndakati ndaendeswa kun'anga kwekuya then ndopakabva pazonzi mweya uya wengozi unge uchizoakwa ukabva wazotanga kutaura ukataura zvose zvawainge uchida then ivo vakabva vazoti vainge vasina mari yekuti vange vachiripira ngozi yacho iyoyo nekuda kwekuti wacho ainge akauraya baba vangu vainge vari murombo vainge vasina kana chii zvacho saka ngozi iyeye yakabva yati saka mafungeiko varume mafunga kuti ndinge ndichikuparadzai mose here then ivo vainge vatogara vataurirana nen'anga iyaya saka n'anga iyaya yakabva yazotanga kumwaya mwaya mwana uya uya uyo wacho ainge achibudirwa nemudzimu wacho then ngozi iya ikabva yazonzwisisa ikabva yati zvakanakai varume zvamaronga ndatozviziva murikuda kundipa mukadzi saka ndinogamuchira mukadzi chindipai mukadzi wangu but ngozi iya yakabva yazoti yainge ichida nemombe nejongwe pamusoro so jongwe riyariya then idzo hama dzababa dzakabva dzazonzi jongwe iroro dzaifanira kuti dzinge dzichizoriuraya dzobva dzazoridya jongwe iroro riri mbishi risina kumbobikwa zvose izvozvo zvakaitwa pamba peng'anga but mombe ndo manje yakabva yazonzi yainge ichifanira kuti inge ichizoendeswa kuhama dzemufi but ivo veukama vakabva vatya manje kuti already vainge vatori nezvavainge vaita pamweya wemufi so ivo vakabva vazotaurirana nen'anga n'anga ikazotaura nemweya wemufi kuti mombe iyoyo yainge ichazongotinirwa musango yongoramba ichingofamba so ndozvakazoitwa ipapo pane vamwe banguru avo vainge vaine plot vakabva vazoti vainge vachazotora mombe yavo one so n'anga iya yakabva yati taitofanira kuti tinge tichizviita that very same day mweya uya uya uchiri kunzwisisa ndokubva tatopinzwa mumotikari then inini ndainge ndakangogara nditori pasaidi nekamwana kaya kainge kachibudirwa nabanguru vainge vachitoita sekunge ivo ndivo because zvose zvavaiwanzokuita pavainge vachiri vapenyu ndozvavaingoita vachingoti mainini mukadzi wangu mainini mukadzi wangu then kamwana kaya kachitondibata bata takazoti tasvika kuplot kwabanguru then banguru vakabva vazoti kune kamwana kaya kange kachizosarudza mweya wabanguru ukataura ukabva wazosarudza wakabva wazosarudza rimwe bhuru rainge riri reblack then bhuru riyariya rikabva razonzi
rainge richifanira kuti ringe richizorasirirwa rakabva razotinhwa. Takari tinha bhuru iri for many kilometers, but isusu manje tainge tichifamba tiri mumotikari, then vashandi vabankuru ndo vainge vachiritinha, ndokubva tazonorisiya kumakomo. Nganga iya ikabva yazoita zvayakaita, ikabva yazosungirira zvayakasungirira pabhuru rerya, ndokubva tazotendeuka tikanopinda mumotikari tikanzi hakuna aifanira kuti ange achizocheuka, otherwise mweya wainge uchazunguramba uchititeverera. Mwana wewe akabva aita right. Hati handizive hangu kuti hama dzababa mwana wacho iyeye vakamupa mari, because zvainge zvichinzi sezvo ainge asina dzinza redu ainge achifanira kuti ange achizobhadharwa. Ndakazomboenda ndokubva ndatanga kugara pamba paba munini. Mazuva ekutanga vainge vachindibata zvakanaka, because vainge vasingadi kuti ndinge ndichizoudza amai vangu zvose izvo zvainge zvaitika. Zuva iro ravakazoti ndaifanira kuti ndinge ndichidzokera kumusha, vakaita kuzadza motikari nemagrocery mazvinzwa. Mukoma vakangotora imwe pickup yavo ndokubva vaenda kumashops vakanozadza vakatenga grocery ivo nemukadzi wavo, then vachidzoka vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichidzokera kumusha, but ndakabva ndazoendeswa zvekare mutown naamai inini. Then ndikabva ndanzi ndinge ndichisarudza hembe dzandainge ndichida. Amai vangu vakabva vazosiyirwa mari, but havana kundiudza kuti vakasiyirwa mari. So ndo zvakaitika ipapo mukomanash. Then mukukura manje ndakabva ndatanga kuona kuti ndaiva munhu wekuti ndaitiwo kana kasangana nemukomana anenge achindida zuva rekutanga taitotaurirana mune zvakanaka. Then mangwana acho munhu uya uya mukuzonosangana naye, mukomana uya uya aibva akuignore, ava kutokuona sekunge utori kana chinhu chisina kana basa. Kudzamara ndava kungozviudza kuti it is far much better kuti ndinge ndichingogara ndiri ndega. Ndakazotongoita zvokutongozvitengesa maoko erimwe dhara. Ndava kutongozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichiroorwa, ndinge ndichizamawo kuti kana ndikaroorwa then murume uya uya anenge andiroora maybe anokwanisa kuzondibatsira ndinge ndichizozamawo kuendesa vanin'ina vangu kuchikoro. But ndakangoti ndichingonowira maoko edhara riyariya mushure mekunge randibvisa humandara rikabva ratotanga kundirova. Apa ndainge ndisati ndatombomutizira ndikatoona kutoti murume uyu nemarovero ose awa aari kundiita ndichiri musikana wake, wati mo kana ndava mukadzi wake. Ndakabva ndazoramba dharariyariya. Mushure mekunge ndaramba dharariya, one day ndakati ndakarara, musi wacho iwoyo tainge tatoswera nenzara mukoma. Ndopa ndakabva ndazongoenda hangu murumu mangu ndokubva ndarara. Ndakati ndakarara paya ndichitoziya nenzara, ndopa ndakabva ndazoona chipoko chavo bankuru vakatongobuda pazasi pembedha vakabva vanditi mukadzi wangu uri kuda kuti ndinge ndichikuitirei. Ndikabva ndati ndine nzara bankuru. Mukomanashi amai ndopa ndakabva ndazovanzwa panze vachiridza mmeri vachiti iwe uyaone zviri kuno vachindidaidza panze. So ndakati ndichinobuda ndokubva ndanzwa izwi ravo ivo bankuru vachindiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizivisa amai vangu izvo zvavainge vandiudza, uye zvekare kuti ndainge ndaona chipoko chavo. Ndakati ndabuda panze mukoma takabva taona kuti panze painge paine makatoni ainge aripo echikafu, ende amai vainge vasingatunzwisise kuti zvinhu izvozvo zvainge zvasiyiwa nani. Ini ndakabva ndatoziva kutoti zvinhu izvozvo zvainge zvasiyiwa nechipoko chabankuru. Saka ndakabva ndafara, but I did not know kuti if you have a spiritual husband there are some consequences. Kubva ipapo ndakabva ndatanga kurarama upenyu hwekuti I was always lucky. Mukufamba so ndaingoti kana ndikangotanga kungotaura nemweya wavo ndobva ndatoona kumberi kwangu kunenge kutorikana newalet inenge iriko, ndobva ndatoona kutoti munenge muine mari. But vakabva vazotanga manje kuuya kwandiri ndichitoona chipoko chavo chichitouya chobva chatoita bonde neni. So ndaizoti manje paya kana ndikaita bonde navo kwemazuva ndaibva ndazotanga manje kubleeda, ndichibleeda ropa rinenge rakaita black black rakaita black black. Ndobva ndazombozama kuti ndinge ndichiudza amai. Amai vakambozamawo kuti ndinge amai vakabva vazombozama kufambawo neni, but hazvina kana kumbobatsira because zvinongonzi mweya waivo bankuru wakatongobatwa nehama dzababa vangu. Saka vanopota vachiti paya bankuru kana vakamukira hama dzababa chipoko kuitira kuti vange vachienda kunovaripira, but hama dzababa nekuda kwekuti dzakabata bata mishonga yakasimba then vanobva vati handiti takakupa mukadzi ukati unomuda enda kwaari. Kubvawo ipapo mukoma ndopa ndakabva ndazouya muHarare, ende ivo bankuru vakatondiudza kutoti
ndatokutsvakira basa kudhara iwewo mangwana ndikuda kuti unge uchisimuka ndainge ndisina kana mari but ndakatongosimuka ndokubva ndatanga kufamba ndikatongonopinda mubhazi but nguva iyaya yekuti kondakta ainge ofamba achinyora matickets ndakatoshamisika ndainge ndatobata mari mumaoko ndokubva ndazoburuka pambare ndichingofamba mukoma ndobva ndakabva ndazosangana nemukadzi uyu wandakazotanga kushandira achiuya kumbare ainge aine masaga awo aainge achida because at that time ainge achiita zvokuhodha matemba achimatengesa ndopaakangonditi iwe mwana iwe uya pano unge uchindisimudzirawo masaga angu awa saka ndakabva ndaenda pai pai apa airema sei masaga aya but ndikashingirira ndobva ndaenda naye kumotikari kwake so ndakati ndapedza kuisa masaga aya mumotikari make ndobva ndatotanga kutofamba ndichienda akabva andimisa akabva ati ko hausi kuda kuti ndinge ndichikubhadhara here ndikabva ndati kana it is okay ndangokubatsirai asi kana muchida munokwanisa kunditengera hangu zvokudya because kubva makuseni handina kana chandambodya ndokubva azotanga kundibvunza kuti ndainge ndichibvepi uye ndainge ndichienda kupi ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndatongouya kuHarare kuti ndinge ndichizotsvaka basa akabva ati iye ainge achitotsvaka musikana webasa akati chipinda mumotikari ndokuzototanga kumushandira mukadzi uyu kwandakazoita zvino ndakati ndotanga kushanda pamba pake mukomana ache ndakambozamawo kuti ndinge ndichipindawo mumarelationship but pose pandainge ndichipfimbwa nevarume avo vainge vachindipfimba ndaitoona bamukuru vakatobata banga vakatobata ndaitoona bamukuru vangu vakatopina murume uyo wandinenge ndichidanana naye vachiti ndikuda kuti unge uchimuramba murume uyu otherwise ndinokuuraya saka varume vose avo vainge vachindinyenga ndaibva ndatongovaramba within a very short period of time kudzamara ndazonzwa kuti ya iko zvinozvi ndazopererwa manje apa ndichidawo kusangana nemurume pabonde one day ndakangoti murume wamadam boss vangu vandinoshandira ainge akagara mudining musi wacho ivo madam vandoshandira vainge vabuda vaenda kutown ndakatongobuda ndichibva kubedroom ndakapfeka kasketi kainge kari kamini then ndokubva ndangotanga kungofamba famba kumberi kwavo by the time pandakazoti ndainge ndava kuda kubuda ndopandakazonzwa vava kundibata ruoko kubva ipapo kusvika pari zvino ndinotosangana navo pabonde iwo mweya wabanguru unototi yaramba uchisangana navo pabonde but handikutendedzi kuti unge uchizoroorwa navo vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu zvakangoma hazvo vedue pakaipa pakaipa ngatizamai kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyo mucomment section apanzi baba vangu vari kujeri vakaponda mukwasha wavo murume wavatete zvakangoma hazvo vedue asi ngatizamai kutaura naye mucomment section mwanasikana uyu kuti what can she do hanzi ndakagadzwa mweya wacho wengozi apa chipoko chavo banguru ndaitombochiona yo strange things do happen in this world itibva taenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamira sekudai so hanzi makada izvo nyomukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu so ini nemukoma ndakapiwawo a diamond ring neboyfriend yangu mushure mekunge aenda kutanzania so akaenda kutanzania ikoko just for a business meeting and muone some of his partners mysterious partners vaanoti akasangana navo muno musouth africa so ndo vacho vakamusponsa akaenda kutanzania paakadzoka manje ndopa akadzoka nering yacho iyoyo yaakandipa so kubva ipapo mukomanashi zvimwe zvinhu zvandinosangana nazvo sometimes ndinotorota ndiri kumakuva and ndinoti kana ndikarota ndiri kumakuva kuya kuya then ndinenge ndichitonzi welcome nevamwe varume but varume ava vanenge vasiri vatema vanenge vari maindians and umwe noumwe anenge akabata cup inenge yakazara juice but juice iri mushure mekunge ndarinwa ndobva ndinobva ndazoudzwa neumwe wacho anobva aita zvekundizevezera obva ati iwe hausi kuona kuti uri kunwiswa ropa here ndinozoti manje ndatarira varume vaya vanobva vatanga kundiseka vachiti takunyepera kuti ijuice but iropa ratakunwisa very soon tiri kuya kwauri saka boyfriend yangu ndakamuudza
ndakabva atanga kupopota. So this is how I met my boyfriend. Iye boyfriend yangu uyu mukoma ainge achitongoitawo zvekutongongwavhangwavha, aiita shoplifting. Saka mukuzonosangana naye ainge achitengesa mafuta awo aainge abva mukunoba, ndokubva azonditi ainge achida kuga. So this is how I met my boyfriend. Iye ainge achiita zveshop dambu. Saka akabva azoya kulocation kwedu achitengesa mafuta nemarolo on. Ndikabva ndatengawo zvakati one day. Saka akabva azondipa manumbers ake because inini zvebusiness ndinozvifarira. Ndikabva ndazomuti iwewo pose paunenge warova shop dambu yako, unenge uchiuya nezvinhu zvako izvozvo ndichizozvitengesa mulocation, because vanhu vazhinji vainge vachingogara vachizvibvunza zvinhu izvozvo zvinenge zvabiwa neshop dambu. So vanhu vainge vouya vachitenga maroll on, manivia nezvimwe zvinhu zvakangosiyana siyana kubva kwandiri. Me and him we then started dating, ndokubva tatanga kugara tose. So far tanga tatova ne 3 years tichigara tose. But mukomana achise munhu wekuti ainge asina a stable source of income, ndainge ndichitongozvudza kuti irelationship yemuno mujoni. And akabva azouya kumba ne this other guy, a South African guy, but ainge atori munhu ainge akatosahukawo zvake. So vakauya vakabva vatanga kuita nyaya vachingoronga mabusiness plans avo. Ndikangomuti as long as you are not going to steal kana to bomb an ATM, aiwa, you can do whatever that you want. Chandisingadi ndichekuti munhu ange achizoita mazi major crimes zvekuti zvinozotimakisa. So mukoma that guy manje ndakazonzwa zvichinzi aenda kutanzania. Ndikati kutanzania? I know kuti most of South Africans they don't like leaving their country. So this guy aenda kutanzania kunoita sei? Paakadzoka mukoma nash akangofonera boyfriend yangu, ndokubva tatoenda kune imwe car dealership. Muchinda ainge atori in the process of buying a brand new car. Mukoma akatotenga motikari iyaya. Then ndokubva atotiudza kuti ainge atori in the process of buying a house, just like that. Then the following trip akabva ati ainge achida kuzodzokera neboyfriend yangu. So ndipo apo boyfriend yangu paakazoendawo kutanzania, then akazodzoka nering iyo yaakandipa. Saka kubva ipapo ndo pandakatanga kurota hope idzodzo dzinotyisa. Iye dzimwe mari dzaanotaura right now anokwanisa kungoti uchingohave a conversation with him, obva angokuti shaa baby just tell me, kana izvizvizvi kana ndikangokuburitsira kana 1 million rands, what do you want us to do with that 1 million rands? Ende iye anogara achingoti ha, ndoda kutenga imba kuruwa. Ndobva ndamuti naiwe unoziva kuti mastands acho anodhura sei, worst of all imba yakatovakwa kudhara. But iye manje anobva ati shaa, inini very soon ndinenge ndava nemari. So unofungidzira kuti kuenda kwandakaita kutanzania ndakaenda kunotamba here? All that I want is for these dreams to stop. Kana kuri kunzi these dreams are not going to stop, at least you should tell me the truth, ndinge ndichiziva, so that I can know kuti what really happened paainge ari kutanzania. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Hanzi ndikuda kungoziva kuti chii chakaitika paainge ari kutanzania. Chokwadi kuti chingabuda ipapa hachimbofi chakabuda vanzvadzi, asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section.